Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Chabwino mulidana dzulwanga. Makadii makadii vazukuru. Apa iwe ureka kumenya makamera wako wamafuna nzira kumenya makamera. Alright, hanzi na sekuru. Maoko maoko. Zamba mumwe munhu achiyambo Unozonzwa mumwe munhu akutaura kuti kumenya makamera kuna lini. Ndoda ayini sekuru handidi kupinda pakamera. Apa ndapera manje. Saka pandauya manje. Mamva. Manzwisisa? Tafungurambo matare. Matare avhurwa. Tikupesana? Tawirirana. Iwe uri tani? Wakadii muzukuru wangu? Bwino nkhala kuboni wewe. Wabva kupi muzukuru wangu? Mutoko. Uri tani kwa mtokombo? Wakadii kwaMutoko? Makasimba. Iwe. Iwe. Ndina nkhani iri kumuikwani wewe. Ndine nhau iri kumusha kwenyu iwewe. Tendo asekuru. Nkhani iri pombo. Nhau iripo apa. Kuna nkhani ya njoka imbakhala mumuiso. Pane nhau yenyoka inogara mumuti so pamusha. Pamuipani wewe. Pamusha penyu iwewe. Pana ufiti rumuimwana. Pane huroyi hurimo mumusha menyu. Ufiti vantu atodziva kuti ufiti ucha. Huroyi unotozikanwa mumusha unotoziva kuti mumusha mune huroyi hurimo. Asi vantu akutoutya izvezvi. Asi vanhu vakutoutya iwo huroyi. Maprofita maprofita mbakuchambo. Nemaprofita nemaprofita vakutoutya. Vakafika pamuipani izvezvi. Vakasvika pamusha penyu imimi. Vancha. Vanototya. Yeshua. Asi pano kuzvimalisa. Asi nhasi takuzvipedza zvinhu izvozvo. Tinotenda asekuru. Zvipedzei. Muyi vantu vakuramba chimwefirisera Vanhu chimwefirisera. vari kungoramba vachipera kufa chete. Ichokwadi. Mamara kufirisera. Mapera kufa. Ichokwadi. Mambuyo Kumashure uko. pamaironga bwera kwatiuka nengo. Pamaironga kuuya kwasekuru Kanengo. Wobva watanga kudwara iwewe. Iwe wobva watanga kurwara iwewe. Aishuwa sekuru. Kuti iwewe musafike bo. Kuti mutadze kusvika panapa. Ishuwa Ende sekuru. vantu kutodziva kuti tiuka nengo vakabwera zvinhu zvese zvimara. Ende akutoziva kuti sekuru Kanengo akasvika mumusha umu zvatopera zvinhu zvese izvi. Ndofuna ndibwere nditsike pamuyi ndichose. Saka ndoda kutsika mumusha imomo ndibvise zvinhu zviri mumusha. Ufiti umare. Uroyi iwowo upere. Wamvesesa? Wamvesesa? Ende vantu vacho vana ufitiwo Ende vanhu vane uroyi iwowo vakutoreva kuti ngabwere havasi kukana pazvinhu zvavo zvaanatenda. havasi kuramba kuti auye mubatsiri mumusha umu. Vakuda kuti zvinhu zvatisokonesa tifuna munhu ambadzisa kuti Vakutoti zvinhu zvatinetsa asi toda munhu anogona kuzvibvisa. Ichokwadi. kumbooneka mapere masikati machena Kundooneka mapere masikati machena famba pamuseu achifamba nemumusha so. apa nkhani yacho kusokoneza kwachikuchita Hauyi manetsero aikuita manje. apo vantu vane zvinhu zvotipomwe Vanhu vane zvinhu izvozvo manje. ndamfumu ndimambo pomwe Ndimambo. tichachita tani Saka tichaita sei iye ndimambo? reva Taura. Ah, mambo handiti ndini here? o ndiwemo Kana ndauya kokutora imimi mungati. ufuna ndibwere kumwikwano Unoti ndiuye musha mo. Icho, ah, ko ndingarambe here sekuru ini ndakatorohwa marimwe zuro ndafunga kuuya Nazvindu. kuno. Nezvinhu vakutoya kuno. chabwino Zvakanaka. tifuna tipite Toda kuti tiende Tinotenda sekuru. kumusha kwenyu. chabwino apa ndimwe nkhani pomwe Ndine mwana kuti zvakare. tifuna kutsvaga vantu vakamureva ngabwera apa Vanhu kwamureva ngavauye apa. Vabva kwamureva ndapa. menyeni mbirana abwera menye mbirana Akomana Brighton. mbira mbira Tani. Makadii makadii apa? Mupembera. Munonamata? Munoenda kuchechi here? Pamugodi. Pamugodi. Ndokwa Ndokwa munonamata? Vamaliza kuzvimalisa zvikuchitika pamhuri. Vatadza kuzvipedza zvikuitika pamhuri. Nkhani pachitika. Nhau inoitika manje. Kana mpepo yakubwera. Kana mhepo yakuya. Para pasha. Kuvakomana. Antanga kupaya njoka. Vanogona kutanga kuuraya nyoka. Bigi. Nyoka hombe. Kana kang'ono. Kana kadiki. Mpepo ibva yabwera. Mhepo inobva yauya. Ndikunamba. Ndikunyepa. Ha? Mpepo ikada kubwera. Kana mhepo yakuya. Makaidzonga. Mukaivhiringidza zvairi kuda. Anotanga kutenga minyara. Vanogona kutora matombo. Achitema nyumba dzese. Achitema dzimba dzese. Mpepo ikada kubwera. Kana mhepo yakuya. Zvichiita ngemagineti. Zvinoita kunge magineti. Uyo achibatwa nemhepo. Uyo achibatwa nemhepo. Uyo achibatwa pamwe Uyo nemhepo. achibatwa futi nemhepo. Mhepo zvikureva iyi mhepo iyi. Zvinotaura mhepo iyi. Zvikureva iyi mhepo iyi. Zvinotaura mhepo iyi. Zvikuenderana. Zvinobva zvaenderana. Asi nkhani kuchitika. Asi nhau iri kuitika manje. Mumwe mwanu. Mumusha menyu imimi. David. David ndiani? Ari kupona? Ari kupi? Madi kumuthandiza tabwera. Ko matadza nei kuuya naye? Atava. Atiza. Chabwino. Zvakanaka. Mui. Mumusha umu. Ona ndoda dapata. Ukuona tsvimbo yandakabata iyi? Yange iri mui mwanu. Yanga iri mumusha menyu. Ndaenda kupona. Yakaenda kupi? Asi ivhevhe haisi kuoneka. Asi izvozvo haisi kuoneka. Iri kupona? Iri kupi? Chadidi? Sure. Mhepo iyi. Mhepo iyi. Kana yakubwera. Kana yakuuya. Imbwera natsimba. Inouya nesimba. Zvinhu izvi. Zvinhu izvi. Zvikuchitika. Zviri kuitika izvi. Mhepo iyi. Mhepo iyi. Yakara irimo karembo nakarembo nakarembo. Imhepo yakabva kare nekare kumashuro. Mukabvunza sabhuku wanu. Mukabvunza kana sabhuku wemumusha umu. Sabhuku yaireva kuti kana yakubwera. Sabhuku yaitotaura kuti kana mhepo yakuuya. Yatenga mwana so. Yaigona kutora mwana so. Ikamuduri. Woisa muduri. Kana kudzvuramba. Kana kudzvura mwana imomo. Ndikunama. Ndikunyepa. Tambora tense. Mambotaura nasekuru. Imba mudziva. Ini munondiziva. Kukuza ndichadidi mirandu. Kukuza ichokwadi mhosva here? Mhepo iyi. Mhepo iyoyi. Yakudzongani. Yakuvhiringani. Chabwino. Nkhani ya ndodo yandifuna ndireve. Right nawe tsvimbo yandoda kutaura. Ndodo. Tsvimbo iyi. Mumuyi mukufirisetu adzukuru basi tu. Mumusha uri kufa wazukuru vari kuramba vachifa vakufa. Vasikana nada kulolewambo. Vasikana havasikana kuroorwa. Chito palibe. Mabasa hapana. Asi nkhani. Asi nhau iyoyi manje. David. David. Ari kuponi. Ari kupi David? Mukadzi wake ari kuponi wandatenga munofo. Mudzimai wakatora mai manje munyowana ari kupi? Ari kutiza wese ari kutiza. Ari kuponi nankasi. Ari kupi nemudzimai wake? Ari kutiza ari kutiza. Wese ari musango. Wese ari musango. Chadidi. Sure. Tikatowasiya usipo papa. Kurewa ndikuchiita uko. Kutaura kwandikuita uko. Wari madindi. Wari musango muminda uko. Madindi. Madindi. Mvute madindi. Munonzi madindi mukuziwa? Kumazowe. Kumazowe. Ndokwadakara so. Ndokwakagara so. Vakuteerera makutu kuti mukurunga tani. Vari kuteerera so nenzeve kuti mukufamba sei mukuita zvipi. Asi kuziva kuti mabwera watiuka nenga. Asi kuziva kuti mauya kwasekuru kanengo akuzviziva. Asi ndikubwera. Asi ndiri kuuya ikoko. Mambesesa. Manzwisisa. Mhepo idzi dziripo kuti mezhi mezhi. Mhepo idzi dziripo zvechokwadi. Asi nkhani iripo manje. Asi mhepo iyi nkhani yaufiti vanhu mukulonga ufiti kuti zvisabude padecha. Vanhu maakugadzira uroyi kuisa pakati kuti zvisabude pachena zvoda kunzi zviburitswe nemhepo. Ndo mayambambo pomwe. Ndobva matanga futi. Mhepo yabwera. Mhepo yauya. Ndo matanga maenda mapostori. Ndobva mamboenda mapostori. Machira akagurwa namhepo yaya. Mabva mambotenga machira. Ndobva mashoka. Ndobva manopisisa ikoko. Iri nkhani yakuvharidzira. Sai nawe kuti maakuvharidzira zvinhu. Kuti mhepo isabwere. Kuti mhepo isauye ichitaura. Nada munoname. Manje muri kunyepa manje. Kana mhepo yabwera yatobwera. Kana mhepo yauya yatouya. Pali pane aimisa. Hapana anokwanisa kuzvimisa zvinhu. Ini pane zvandinorepo pano. Ini zvandikutaura ipo panapa. Ndini mhepo. Ndini mhepo. Kana ndakureva. Kana ndakutaura. Pane munhu amba misa. Hapana anokwanisa kuenda kumberi kwangu kuti azvimise. Mambezesa. Yakwana tembo. Yakwana nguva yacho. Saka ndabwera namachira matema. Ndosaka maona ndauya namachira matema. Ndichiramba kuti mhepo yamhondoro iri mumwa. Ndichitaura kuti mune mhepo yemhondoro irimo musha menyu. Mambezesa. Manzwisisa. Asi mimi mukuzvishora. Asi mimi mukuzvishora manje. Aiwa ini ndazvibvuma nekuti nezuro ndikatoona chiratidzo. Chadidi? Sure. Isusu tikatungamira kuenda kumberi tichiti tiri kuenda kubhazi, tabva tasiya muridzi ari kubatiwa nemhepo akasara kumba, but isusu taenda tikashaya zoti afamba sei. Ini ndikazototi iyo munhu watiri kufamba naye uyu atoenda atove kumberi, zvikanzi aiwa hachauyi. Ndikati aiwa atove kumberi, ndiri kumuona atori kumberi. Saka ipapo ndikabva ndaona kuti ichokwadi asekuru. Ungavharise mhepo kuibvala? Saka chakwanisa kuivharisa here mhepo? Aiwa. Yekuti Mhepo handikwanise, ndosaka ndatakura vana avo kuti ndiuye navo kuno. Wabonera Matambudziko. vana vakombo? Vana venyama? Aiwa, vasi vana vangu. Mbana wako? Vana ndiano? Inini Vana ndiana sekuru wangu, hanzvadzi dzaamai wangu. Chadidi? Sure. Kotani David akutadza kubwera kupano? Sei David akutadza kuuya panapa panhau iyi? Handisi kuziva, akatotiza musha wake zvokuti vana Nankhani ankazi? Nenhau yemudzimai. Mkazi ambanaka kutalika vana? Mukadzi ari kunaka kudarika vana. Ndizvo? Ndizvo. Chadidi, kuna amwe ala pashi pomwe kunja uko. Kune vamwe varume variko kunze uko. Ambanakiwa na mkazi kudarika mphuri yache. Anonakirwa nemukadzi sekudarika mhuri yake. Zvikuchitika Zviri toto. kuitika zvinhu izvozvo. Mukumva? Mazvinzwa? Bwino, pane mwe nkhani ikunakisa ambo pang'ono. Pane mwe futi nhau yandikuona kundinakidza. Yomwe mulapashi. Yomwe mukomana. Anchitwa Filipi. Andiwa Filipi. Ambatenga tubweka towantu. Anotora tumabhurugwa, tumabhura. Achimaliza achifikambo. Achipfeka sokuita kunge mukadzi. Achitenga mabhurugwa achiisa machira, achiita matako mishi. Achitora mabhurugwa aya achiisa magaro nge Achifamba mashi. Achifamba. Vantu pano wache kamizori pale. Vanhu pano vachiwacha bhurugwa rake. Ambawandira so mashi. Iye anotohwandira manje. Dafuda kutenga kamizori. Kuti ada kutora bhurugwa iri. Kungobuda mashi. Kungobuda chete. Antenga bhurugwa riye basi. Anotora bhurugwa rechikadzi riya. Ah, Uri kupi? Bwera apa. Unovafambira. Mabhurugwa ako ese anani? Mabhurugwa ako anani? Filipi. Filipi. Akutengera mabhurugwa. Akutorera mabhurugwa. Mabhura achipfeka manje. Mabhura achipfeka. Achitamba manje, achifika achitamba dance manje. Achitamba iye madhanzi nebhurugwa rako. Imwe. Imazukuru. Kunja. Kunze uku. Kuna ndamba penga. Kune vanhu vanopenga. Munhu achifamba manje. Munhu achifamba. Achipenga dutch. Munhu wechirume. Zvingachita toto. Zvinoita here izvozvo? Ah, kamizoro dza akungowacha, vevhu kana akuwacha manje. Izvozvo kana wakuwacha manje. Atogarira manje. Andogarira mabhurugwa avo manje. Filipi akabwera kupana antenga. Filipi akauya anditora mabhurugwa angu. Izvo zvakuchita zvasi kuchita weka wova. Izvo zvaari kuita zvaasi kuitira ivava chete. Yangana zvinochita Filipi manje. Tarisa manje zvinoita Filipi manje. Agare nenkasi. Haagare nemudzimai. Ivhevhi Izvozvi kumauro pare. Kumanheru aya. Anditamira vantu. Anditamira vanhu. Andopfeka mbo chibwiri bwino. Andopfeka mabhurugwa aya mushe mushe. Zvibwera mazuva ano izvi. Zvimabhurugwa zviri kuuya mazuva ano. Zvablack izvi. Zveblack izvi. Na zambi yache. Nezambi yacho. Pita pita chibabao ika mabhoti. Andotora Ika machira. mabhura wesa machira. Otanga kujina zvachibabao. Obva atanga kutamba zvake baba. But mweya ndikuona kupembera. Asi iye ndikuona ari kunamata. Chanji kuchitika. Chii chiri kuitika? Mukasa achari kupona. Mudzimai wake ari kupi? Aiwa, mukadzi ava. Atenga nkasa tsudzuka atenga Akatora nkasa. mukadzi aenda, akatora mukadzi aenda. Ndozvakuchita. Ndozvari kuita. Apa muri bekana kufamika. Ima hamuna kana ukama kana? Aiwa, ukama hapana. Hapana. Uda ndichitira na Filipi. Saka uda kuti ndiite sei naFilipi? Bwino, mambo uda mbomuudza ambo. Mambo wakambomuudza? Eh, ndakava. Sabhuka kuzvidziva. Sabhuka kuzviziva? Eh, takatobhoya pano. Mabhurukwa aimboda mutengera. Mabhurukwa makamutorera? Ah, takatora hembe. Ko mabhurukwa muri kumutengera mamwe akasara. Mabhurukwa hamuna kumutorera mamwe akasara nawo? Aiwa. Uziva zvaanochiita iwe? Unoziva zvaanoita manje? Ambapombora mabhurukwa ayo manje. Mabhurukwa aya ndoanorara naye achiita mudzimai manje. Antenga bhurukwa rako manje achipombora achiyanga na fesi yako achita achita manja maoko. Reva zondulera. Alright. Anotora manja maoko. Kunyarambo? Hayi zvoda matitanti. Pana muntu amba kwene kwene. Ndati mabhurukwa ambatenga mabhurukwa aya. Alright, hanzi anotora mabhurukwa aya. Achipombora mabhurukwa ano. Mabhurukwa aya ndoanorara nawo kuita mukadzi wayo. Wamvesesa? Wazwisisa? Mabhuku ako iwewe. Mabhuruku ako iwewe. Apa nkhani Apa nauyi manje. tifuna tisabuka abwere. Da kuti sabhuku auye, Filipo wachabwere pano. Filipo auye futi manje. Tipite tenzi kumuyi kwako. Tosumuka panapa toenda tese musha kwako. Timurapembo Filipo. Filipo tobva tamurapa futi. Kudwara. Kurwara ikoko. Wamvesesa? Wazwisisa? Zvingachirona mutu zvazvo. Zvinoitwa nemunhu musvinu svinu here izvi? Kutenga mabhuku achikazi kumbopfeka iwe manje. Tora mabhuruku echikadzi uchipfeka iwewe munhu uchi. Ufitika. Uroika. Ana gondo aturuka. Ane gondo aturuka. Kuba tabwera. Unoda kuti auye. Revesa. Taurisa. Bwino bwino. Ndiri kuti handizive kuti angauye sei, handizivi. Chabwino. Zvakanaka. Nonte problema tifuna kuti sabhuku atipase mvuto tibwere pamuyi pachi. Sabhuku ndiye wandoda kuti andipe nzvimbo ndoda kuuya pamusha pacho. Inkhani kai Iyi inhau kai. inofana kusvika kwa mfumu Inotosvika kuna mambo. zvidzikane kuti chanje akuchiita nkhani ya mabhuku. Zvozikanwa kuti sei ari kutora zvinhu zvechidzimai achipfeka. Vakamataura sekuru. Chabwino. Kamati izvoni munozouya zuva ranhasi. Saka ndakazonzwa veredhiyo vakunditaurira kuti aiwa zvanzi nasekuru ndisvike kuno ini Chabwino. maona ndiri pano. Chabwino. Zvakanaka. Nonte problema. Hazvina kuita. Tingadzisambo. Tinoigadzirisa nayo. Apa lero Apa nhasi tafungurambo matare. matare avhurwa nasekuru. Tamvesesana? Tawirirana. Vesana nkhani zawo dziribe kumara Vane nhau dzavo dziriko kubva kumashure dzisina kupera uko. tifuna kuyamba ivhevhi Tauda kutanga kubva izvozvi. kufika December Kusvika 25 December kusvika tingotamaliza. gore ramangwana ora tiri kusvika 25 December uko una November uko. Ndopatichavhara. Mamvesesa? Handitika? Apa pavhurwa uzosvika utone November. Kufika November. Kwa November. Wesana nkhani yake sina kumara. Munhu wese ane nhau yake anoti sekuru haina kupera. Apa ndikufasa pomwe. Apa ndiri kufara futi zvakare. Kune munzuru angafuna nini tabude pa pachivitiviti. Pane mumwe muzukuru wangu handisoda kuti abude pakamera. Aibwera popano dzuva madzuva. Aiuya panapa zuva nezuva. Achida kuti tinofuna kuti nkhani yangu ifambe bwino. Achiti sekuru ndoda kuti nhau yangu ifambe zvakanaka. Funa kuti fiti yangu ibwere. Ndoda kuti muroyi wangu auye. Apa fiti yangu iri kunze kwadziko. Apa muroyi wake ari kunze kwenyika. Apa abwera. Apa auya. Ndifuna kuti mawa abwere popano. Ndoda kuti auye pano. Manje chachita tani mzukuru apa fiti yako yabwera. Tichaita tani funa kubudisa padecha. Hanzi tichaita sei muroyi wako auya abva kunze kwenyika saka chaita sei? Ndoda kuibuditsa pachena. Ndoda Iwe kuibuditsa ufuna pakamera. kubuda pachivitiviti. Iwe haudi kubuda pakamera. Tipachita tani? Chapaita sei? Vantu anzodziva tani kuti tiwe ambadza ntchito. Saka vanhu vanozoziva sei kuti sekuru anogona basa? Vamwe ambanyara meshi. Vamwe vanonyara manje. Nonte problema. Hazvina kuipa. Muntu haamanikidzwembo. Munhu haamanikidzwe. Ane kodzero dzachembo. Ane kodzero dzake. Iyi nkhani kwana David. Iyi nhau yekwana David. Mambo akuidziwa one. Mambo ari kuiziva here nhau iyi? Mambo ari kuziva. Nkhani yanu. Nhau yenyu imimi manje. Imwe mphepo ikubata ndi kuDarweni. Imwe nhau iri kubatika pamhepo yacho iri kubva kuDarweni. Chokwadi vanhu vabata ndezvakutaura. Munozvikwanisa izvozvo? Munozvikwanisa izvozvo? Pafanira kubida kufambisa. Panodiwa mari yekufambisa. Tiyambe nemwe. Titangidze nhau Iyo nayo tiyambe ipona. Iyi neiyi toita Apa wirani yanu neni kuti Hanzi yachiyambe. ndekupi kwamuda kuti kutangwa? Vasekuru, yangu inotanga makamboti tichivhara dare rino. Ufuna tiyambe kwabombo. Ura totange kwako. Tanga kwako. Ngaitange kwako. Chabwino. Sure. Ndiri kuda kumhanyawo kubasa ndane mwedzi miiri Kudakara. ndakagarira imimi. Na utenda. Neurwere. Kuzorohwa ka imimi mandipa munhu kuenda kumba. Chabwino. Saka imimi tikuyamba but mfuta imwe imozi kapa. Mtoko na mleo zvidafanana kapa. Nzvimbo imwe chete kapa. Mumwe wakukwana kupomwe. Kwenye ndekupi? Mudzi. Wabwera mupomwe. Tiri vamwe chete. Apo. Tiri vamwe chete. Mwenzi. Ni awa. Mwenzi funa tipite. Achabwino. Zvakanaka. Nhau yandaida kutaura wasekuru. Reva. Ini handisi kunyara baba chivi TV TV. Mfuna tibude padecha. Ndaneta. Nhau yandinoda kutaura inini ndeyekuti ini ndaikumbira sekuru kuti dai matotangira inini kana mangwana chaipo. Nemhaka yekuti Nyamala. Bwino reva. Kumba kwangu uko hakuna kumira zvakanaka. Chabwino. Wechidiki wazhinji wandinofamba nawo wandakati wakomana ka izvi zvaipa. Chindisunda itiende kuna sekuru. Wandisunda inini kuuya muno. Iwe wamira waenda pamberi. Ivo Vakaenda pamberi. pamberi. Eh. Ndauya muno umu vakomana vachindisunda. Akuchamba akudzoka mambuyo. Bva ndarohwa ndini. Furutututu bva ndatadza nokutaura shaya dzaoma bva ndadini. Phungu vakomana vanondochema wese manje imba yazara. Wese manje izvozvi izvi kavari kuti mukuru hatichafambe newe batinopfa. Muzviona. Ndikati manje mukarega kufamba neni timungofa. Handei varume kuitira kuti kufa kwangu inini munosarawo zvakanaka. Saka maona nhasi ndauya nevamwe vasikana vanyowani, ndauya nomudhara wangu mukuru kwandiri. Handei madzikoma toita Rega timbobva madhara ufuna tipite kumuyi. Baba muda kuti tisvike mumusha. Hausi kuchamba kurodziwa. Hausi kutya kuroyiwa. Chadidi. Sure. Asi ufitwa kusokonezana kwanguva. Asi uroyiwa wanetsa kamumusha umu. Chadidi. Sure. Chabwino. Zvakanaka. Reva. Zvaita saizvozvo sekuru. Nhamo yandiri kuchema nayo inini personally yandiri kuchema nayo. Chabwino. Muri kuona mubvano wangu uyu ari apa uyu. Chabwino. Izvozvi ndikakutaurirai kuti kubva ari musikana kosvikirana nhasi ane wana 13 wari muvhu haana kana hwani. Hariwe kana mwana mmosi. Haana ba. Kana mumwe chete. Haa kana hwani. Zvambambisa tsitsi. 13 musha wake waakutoita muzekezeke munhu anga akagara zvakanaka. Inini baba ndakuita kunge ndini muroyi. Asi kuwatarisa wamwe wangawa manje ndobva ndaona kuti haa zvauri kuita hazvina Sumuka kunaka. musikana bwere koku. Sumuka tono. Ndine mumwe musikana ane ronda sekuru ndauya naye futi. Ngabwere ndimuyanga. Ane ronda. Tono ndumuone. Kubva ari musikana grade 6 kosvika ana vana vaviri karonda kai hakanuhwe hakadini but kanenge kandori karonda kanenge kachibuda hurwa hurwa hunwe kusvika nanhasi amukadzi mukuru ndinosvikepi shuwa tiri kuzviona zvamuri kuita mabasa enyu tiri kuyaona saka manje mhuri inorarama sei Zviri kundibata ndikazvitaura kudzinza rangu ndo pari kubva patumwa chinhu chinosvikacho kutorohwa Uyu akakhala bwino mamuna acho asi nkhani kusokoneza nkhani yepatupika. Uyu akagara zvakanaka nemurume wake but zvikunetsa ndizvo zvekuti atakure pamuviri ka. Andotakura. Zvikurwadza. Zvikunyadzisa makunyana mbona. Zvikunyadzisa makunyana. Andanyara manje. But ndokumuyi kwako. Asi ndizvo musha kwako. Saka ndauya ka kuti sekuru ndikuzvida baba uri. Handisi kuzvida. Mandana pai wakombo. Manje ndana baba wako ka. Ana basa nazvo. Haizvo zvani. Tikafumure. Tinovafumura. Kana kutoisa hoko kuti kana abuda futi abva apfire ipapo. Handigare nochikara kamumusha ini. Unzambe wewe. Unoziva wewe muzukuru. Kumuyi kwangu. Kumusha kwenyu. Pana muti mezhi big so. Pane muti muhombe so. Wakara nyoka so. Unogara nyoka so. Big. Nyoka hombe. Vantu muyi mwanu vense. Vanhu vemusha menyu vese. Vantu dzati pamuyi apa pamuyi pamuti apa pakaramba nyoka. Vantoziva kuti muti uyo unogara nyoka. Mumwe mwanasikana ari kuti chokwadi. Ari kupona musikana. Ariko ikoko. Angagona hake kusabuda Achabuda. pachena. Asi ari kuti chokwadi. Anotogarawo papi nai? Panguva upi? Isisu kutozviziva izvozvo kuti pano nyoka. Kutoshupika kwawanawo ipapo pane nyoka ipapo. Kwakutondifonera kuti koma makagara henyu kuJoni uko kuDurban uko. Kunotanzwa. Kwakuchitisvika papa muti iwoyu shuwa wakakura sekuru inini ndiri mwana mudiki handina kuuona. Ininiwo futi ndakandoberekwa muti upi uri papi uri ipapo. Asi nhasi unoyu wana weipapo. Unzambe nyoka imwe ndembe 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 nyanguta musikana. Unoziva kuti nyoka iyo ndoinorara kunanzwa musikana. Pese panochiita patupi. Pese panoita pamuviri. Achibereka. Achibereka. Mwana achifesera. Mwana achitofa. Chamuri kutaura sekuru ndinozvibvuma. Munoziva kuti akatakura pamuviri. Anobva ataura kuti baba ndarota umwe murume ari kuita murume mumwe munhu achiita murume neni. Anobva atanga kutobhirida mangwana acho kana dai yanga ano 9 months anobva atanga kubhirida bvayabva. Kana yanga ano 6 months akutobhirida bvayabva. Ano 3 months akutobhirida bvayabva. Akandotaura zvekuti ndarota umwe murume achirara neni. Nhumbi iyoyo ndotoziva kuti hapaisina. Kusvikira na 13 Kuna vantu. Kune vanhu. Vari kunja. Vari kunze. Kuda sekuda kwatiri kuchiita. Sekutaura kwatiri kuita. Vamwe havagutsikani kuti chadii zvinochiitika. Vamwe havagutsikani kuti zvinhu izvo zvinoitika. Ndikutaura ka ndinaye ka mwana wangu ari kuita izvi. Asi ipo panhu kutozvireva. Asi panapa tiri kutozvitaura. Kuti zvinhu zviri kuchiitika mukugarisana kuchiita vanhu. Zviri kutoitika mukugara kwekuita vanhu. Asi vamwe vanhu ukamuudza ifefe. Asi vamwe vanhu ukavaudza izvozvi. Unoziva zvinochiita. Unoziva zvazvinoita. Polisia. Mupurisa. Umba mutukwana kana tawaberewa. Mupurisa unogona kumutukirira so usati wabirwa. Musi wamuberewa bwino bwino. Musi waunobirwa mushe mushe so. Unotamanga. Unomhanya mapurisa ikoko. Ndozvinochitika. Ndozvinoitika. Non te problema. Hazvina kuipa. Tikuyamba kwanu. Totanga kwenyu. Zomalizira kwa. Tozopedzisira kuna. Kufuna kudhabhura kamozi na kamozi. Zvichaitwa kungodhabhura musi wacho. Ava chitsudzuka nawo achinogadzisa kumuyi kwavo. Ava vachienda chinogadzisa musha kwavo. Imi muchitsudzuka tichimenyeka kumuyi kwanu. Imi muchitoenda futi kumusha kwenyu. Tichimaliza zvinhu zvese zvichose. Tichipedza zvinhu zvinhu zvese zvobviswa nasekuru. Mambesesa? Manzwisisa? Matamburambo. Matambudzika. Chikumbiro. Chakuinoreva. Ah, sekuru ini ndinoreva. Watonokerewambo? Akunonoke chaitika ndechokuti ndandine livhi remwedzi. Chabwino. Ndi October. November bvamati Non te problema tigadzirisa zvese. Togadzirisa. Handiti tatoyamba ivhevhe. Handiti tatotanga izvozvi. Takutoronga ivhevhe. Takutoronga izvozvi. Tiri kupasana zuva. Tiri kupa izuva izvozvi. Kwete mazuva akawandisa. Kwete mazuva akawanda. Tifuna tibwere kumuyi kwa. Tatoenda pamusha. Tichose zvinhu. Tibvise zvinhu izvi. Ende nkhani imwe vaikuchita. Asi nhau iri kunakidza kwaikuita. Vanhu zvinhu zvavo kutozviziva. Vanhu vakutozviziva zvinhu zvavo izvi. Haisi nkhani yekuti Haisi nhau yekuti maprofita akabwera so. Maprofita akauya so. Akachosa so. Akabvisa so. Vatosetsa ta. Vatosetsa kuti haa vakunyepa ava. Wakunamata. Makatipa nhume kaini. Makatipa nhume mukati tiende nayo kumbandi. Ichabwino. Ikasvika ikarovera huko ikati magara safe. Ichabwino. Wakazofona kwandiri ini ini ndakagara 2 weeks kumba ikokuyo ndokuuya kuno. Ichabwino. Right wakazondifonera zvikanzi ndatanga kunzwa vakomana vari kumushando. Akupembera. Zvikanzi asonesa magemenzi nomhuri nevakadzi vashe. Vese akupembera. Vaya kumasowe. Saka akazondifonera bva ati handichaite bazvon'anga ndakuita zvomapostori. Saka iwe wanga waenda kuna sekuru waye waudzako kuti inini Akunama, handichaite ndikubwera. chii. Akunyepa, ndikuuya ikoko. Ndakuita zvomapostori. Saka Ndikubwera. kwaikuya Ndikuuya. zvomapostori. Nande tikubwera tifuna maprofita ambo abwere pomwe. Ndakuti maprofita auye futi ipapo. Tifuna kupaza mumuyi. Ndakubvisa zvese zviri mumusha. Mukhale bwino. Kuti mugare zvakanaka. Ndinotenda vasekuru. Ukhale mbona adzukuru. Ugare ubate vazukuru vako. Nengozi dzirimo. Ngozi. Ngozi mbodzi achiuraya basi. Non te problema. Kana polisi ngaisungwe. Nande. Akambouraya sei? Jenzi cha polisi chachiita kumberi. Zvese zvichaitika zvega kumberi. Chabwino. Zvakanaka. Saka imbano ndatudzuka. Saka ndotenda. Ndinafara kana ndirevembo. Ndozvakuda kuti nditaure. Ndisati ndatudzuka ndimbomenye mbira pang'ono mbochina. Ridza ndambotamba mbichana ndozotaura zvandoda kupedza kutaura. Menyani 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 menyani. Vensa afuna vapase mowa. Vese utatu wape doro. Vasingamwe mowa vavana vapase mafresco. Kana vana vadika mowapawo madrinks. Ndinareva musi wa 1 ndikufungura popano. Vakataura kuti musi wa 1 ndikuvhura. Varipo kubwera zvawombo. Havana kuuya zvavo. Mamvesesa? Manzwisisa? Chabwino. Zvakanaka. Vensa kudwara. Vese vakurwara. Mbwere iwewe Iwewe tifuna kubhejerana. toda kubhejerana. Ukapata patubu kuti mwana akasvoveka pomwe. Kuti ukabata pamuviri mwana achabva futi here zvakare. Palibe palibe. Hapachisina. Zvamara. Zvapera. Mamvesesa? Manzwisisa? Mukauzane. Kufuna kupita kwa Mtokombo. Ndoda kuenda kwaMutoko. Kuhedza. Kuhedza. Mulehwa. Mulehwa. Mbona kuchita barujo? Tufuna pita kwa Mtoko. Ndoda kuenda kwaMutoko. Hwedza. Hwedza. Mulehwa. Mulehwa. Kufuna kuyangana kana mabhurugwa. Takutarisa nhau yemabhurugwa. Kuti uyu muntu ambapenga chanji Kuti kuchitika. kupfeka mabhurugwa echikadzi ari murume anopenga here uyu? Mambezesa. Manzwisisa? Topita Touya apa. kwa Mulehwambo. Touya kwaMurehwa. Tuonembo. Toona Kuti mpepo iyi kuti mhepo iyi mukuivhara chani. mukuivharirei? Ndoda kudziva nkhani ya ndodo. Ndoda kuziva nhau yetsvimbo. Ndodo izoita kukoni. Mambezesa. Manzwisisa? Iwe. Iwe. Ndati uyangane iwe. Ndoda kuti utarise iwe. Mpepo kana yakubwera. Kana mhepo yakuuya Anotanga kuphaya kanyoka kangono. unogona kuuraya nyoka diki Kuphaya bigi. wozouraya kana nyoka. Pamuyi ipapo. Pamusha Saka ipapo. kureva kuti nyoka idzi dzikuchokera kuponi pamuyi. Saka nyoka idzi dziri kubva kupi? Ndozvatiri kutoshaya vasekuru. Yangana. Chitarisa. Mpepo Mhepo yabwera. yauya. Muntu ari kuno. Munhu ariko kunoko. Mumwe ari kafura uko. Mumwe ari uko kwafura. Mpepo zikureva kokuno izvi. Mhepo iri kutaura kunoku iyi. Uku pomwe yapata pomwe Uko mukafura. futi kwayabata futi kwafura. Kwadindi pomwe yapata uko. Kwadindi futi kwayabata. Pano nkhalipo. Apa Apa tidambokhala tense. makambogara pamwe chete nasekuru. Pano mwandziva. Ini munondiziva. Kukuza nchadidi milandu one. Kukudza chokwadi mhosva here kana dai? Haisi mhosva. Ndozvikuchitika. Ndo zviri kuitika Kumuyi kwani mimi. kumusha kwenyini. Ndozvatiri kutoda kuti mugadzirisi wasekuru taita vana vakuru vakutitiza. Tangosara tine 6 kudai tisu Torerwawo takatobatana. Ndo makarambwe mipo. Ndobva magara imimi manje. Maronga ambo nkhani yanu. Mabva maronga nhau yenyu. Mafuriro ambo na anzanu. Mafuriro nabenyu. Zvikanzi ai nkhani funa kumara kumapostori. Zvikanzi aiwa ngatitenge magemenzi nematsvimbo. Gura gura zvinhu zvanu. Kwakuenda kumapostori. Postori kusvika kumanga zvinhu zvire. Mapostori kusvika kusunga zvinhu zviye. Zvikhanda mumasi. Kwakukhanda umu. Chokwadi, chokwadi, Isa ati impepo mweya tsvina. Hanzi mweya tsvina. Siyana nazvo izvi. Hanzi siyanai nazvo izvi. Kunzi ambo Unoziva zvazvinoita? pakachitika nkhani. Pakatika nhau so. Muntu ambayangana. Munhu anotarisa. Ambayangana chadidi. Anotarisa chokwadi. Anjungwa maso. Anojungwa munaziso. Ndatonzwa kuuya kwandikaita nevana. Ukuona? Mukazi wacho uyu Mudzimai wake uyu adapita kunyabezi akaenda kun'anga pachiyokoto kwachokoto kutsvaka mankwara. kutsvaga mushonga. Mankwara ari pamuyi. Mushonga uri pamusha. Saka kuona vana vari kumara kwese. Ndosaka mukuona vana vari kupera Vazukuru vazukuru zvikuchitika pamuyi pa. zviri kuitika pamusha penyu. Mumvesesa? Manzwisisa? Buda ndichite Muda kuti ndiite sei? Takuti vasekuru mutibatsirewo muende kunotibvisirawo zvinhu izvozvo. Tashupika sekuru vana ava tikavasiya vakadaro hapana kana ari kumbovatarisa. Izvozvo vabereki vese vakatora motikari kutiza. Mumwe nomumwe kutiza kuendeswa takutoya. mabunya acho kutiza wese vakuru Kuendeswa kwamuchinda kwamambo kutiza Kutiza. kwasabhuku vatikatozoudza kuti isusu tichazvigone basi tasara Vakutava. dzinza racho rese vari kutiza. Chadidi. Sure. vakandoona kumana vekutiza dzinza raro rese Panguva kunzi amuzvimbachitika. Unoziva zvazvinoita? Muntu akachita milandu Munhu kana une mhosva, ungoona une bhodha achingofanira ukaona kana mune bhodho usachidarika so une mhosva. Mutava mei. Unongotiza kuti ainga inini. Iya kutifanira zvacheko. Unodarikawo zvakakuenda. Vamwe akenaka kira ting'ombe. Iya kutengera kiriya mombe. Iyo ngo ro matengo nokutava. Iwe uno pasi utiza. Ndo zvamukuchiita. Ndo zvamukuita imimi. Iyi nkhani yani mipo iyi. Imimi nhau yenyu. Makamboyangana magneti mbachita. Makamboona zvinoita magnet. Ndati mumwe ari kwadindi, Ndikuti mumwe ari kwadindi, mumwe ari kwafura, mumwe ari kwafura. mpepo yakabata ari kwafura, Mhepo ikabata ari kwafura. kwadindi yampata. Kwadindi yambata. Mpepo imangolati akuita zvakunama. Mukangotaura chete pamhepo yekuti zvikuitika ndezvekunyepa. Munokwara mbona Unokwara kutemewa nematombo chii. Kungoreva basi kuti akunamo. Kungotaura kuti ha uyu ari kunyepa mhepo iyi. Wanyambo na Matokwara nekutemewa. Yakabwera so mesh mesh. Ikauya so mhepo yacho. Kutenga chisero. Ndoda chisero. Chokwadi. Eh, chokwadi. Mugoti. Mugoti. Unganidza zvenzi zvechivantu. Unganidza unganidza zvechivantu. Zvikuchitika muyi kwanu. Zviri kuitika mumusha menyu mimi. Mapesesa. Manzwisisa. Matambura. Matambudziko. Asi nkani? Asi nhau iyi manje. Pane chiitikombo chiripombo chakatsvagwa mambo mangwara. Pane chiitiko chakatsvagwa uri mushonga wakaiswa mumusha. Saka mhepo iri kuramba zvinhu izvozvo. Saka kuona mambo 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 akureva kuti bwerani mwense vantu vachitava. Ndosaka mambo ari kuti huyai mese vanhu vakutiza madhara aya. Manzwisisa? Manzwisisa. Vamwe vakuita zvikaro. Vamwe vari kuita motikari. Tingade zvikawandisa. Alright, zvakanaka. Chabwino. Ndotenda. Ngandimalizembo. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.